Chamisa muofisi, musafunge kuti tinozorora, tichiriko. Iye zvino hatindi musango, tinovauraya. Kutaura chokwadi chinee chiripo, nekuti tinoziva kukosha kwenyika iyi, tinoziva kwatakabva nenyika iyi. Musangoteedzere kutaura kwevanhu kusina basa. Saka ndiri kuti kana tichida rugare, ndomukana wekudzosera hurumende yevanhu, hurumende ine zvido zvevanhu pamwoyo, muofisi musi wa23 August 2023. Musaite mistake yekuisa madununu muofisi, nekuti kana ndaa muofisi ndoda kuti varungu vauye. Kana vauya vozodii? Vatakatandanisa emukadai muchizvibvunza ka kuti orai zvaari arikuda kutonga, arikuda kutonga kuti chii? Hanzi ndikana ndapinda muofisi, muchaona varungu vachiwanda munomu. Kana vawanda muno vozodii? Ndo zvomovhotera izvozvo zvokuwanda kwevarungu munomu? Isi tatadzei sevanhu vatema? Nyika yedu tiri kuzvitonga zvakanaka, migwagwa iri kugadzirwa, madhamu ari kune, nzvimbo dzasina mairrigation dziri kuitwa mairrigation, moshora zvinhu zvakadaro. Saka ndiri kuti kana tichida budiriro, tichida rugare rwakanaka, toisa vaMnangagwa muofisi, maMP avo muofisi nemacouncillors avo. Kusadara, hatidi kunyeberai hama dzangu, kunorwiwa. Kana mukaisa Chamisa muhofisi, munee musingadi rugare. Kutaura chokwadi, munee musingadi rugare. Inini yepanapa, nekusvika kwandakaita nditongwe naChamisa iyi, ndingaiti comrade akasvika seni kudai? Munozvinyebera, hazvisi zvakaita. Saka ndiri kuti kana muchida rugare, musi wa23, inext month, musi wa23, toisa vaMnangagwa muofisi, maMP avo muofisi, makansela avo muofisi, moziva kuti mavhotera budiriro, mavhotera rugare norunyararo. Ndataura kwenguva yakarebesa. Ndiri munhu ndanga ndiri commissar, namanje ndichiri commissar, saka nokutaura kunondinakidza. Regai ti ndichisiyirawo vamwe nguva. Pasi nevatengesi! So this election is never free. Why? Vanhu vari kunzi handei kuelection munovhotera wamunoda, asi ndo pauri kuona vatungamiriri veZANU PF kunzvimbo dzakasiyana-siyana vachisimuka vachitaura kuti avhotera Chamisa achafa, vachisimuka vachitaura kuti avhotera Chamisa achapanichwa, avhotera Chamisa achasangana netsaona dzaachasangana nadzo. Ndo shoko riri kutenderera, riri kufamba nyika yose. Asi ivo vaMnangagwa vanotaura kuti ngatisaita mhirizhonga, ngatisarovana. Mubvunzo ndewekuti pazviri kuitika izvi, ava vanhu ava vari kutobreaka code of conduct yakasainwa naivo vaMnangagwa. Zvino zvavari kubreaka code of conduct, ndechipi chiri kuitwa kuti zvinhu zvakadaro izvozvozvo, vanhu ava vange vachitongwa, justice iwanike? Hande tinovhotera Chamisa pasina kutya, vanhu veZimbabwe. Zimbabwe yasununguka.